Sorry. Hanzi na Ethel nasi chiripano. Yes, Ethel. What do you say, Ethel? Ethel Atram, how you? Right, maskera siti chiripano, guys. Dangoti ndi take a short life. Kadiki diki chimira mkomana wembambaira arikusvika manje manje. Mkomana wembambaira arikusvika izvozvi. So that timupe mari yake muchiona nai. Ndozvandaitira life ish. Kuti ndimupe mari yake muchiona makatarisa mari yake. Handichika. Ehe, ndimupe mari yake muchiona. Saka nda ari kusvika ndatoita baya life ndatombomira ndisati anenge apa dhuze manje. Kuzi time yatafonera na ish. Kwanga kwakure. Papa ndasitadza kumufonera ndaneta plus ndave exhausted paya. Ndimuti chiu yatisangane and I not I was exhausted. Katika ndigozomufonera uye panapa. Saka ari kuya panapa. Ai Eva Joy chirega ndipe mukomana uyu mari yake ndinozorora shuwa. Nekusha kumandika gesa ndikatobuda kuti auye tisangane. Ndisachengete mari yemunhu. Ndandina yangu pandiramba mari yake papai pati. Ndandave exhausted paya kuti ndichimumirira agozo uya agozo ni plus ndandave nemunhu papai anon. Saka kuti ndichadi zvasingasaiti. Chirega ndipedze ana ndichimupa ndinde. Kuzorora kwacho ndichimbonogara pasi ndizorore. Mbombira ini bobloka uyu. Then bobloka uyu. Ken bobloka ye. Kusatoziva kuti zvinofamba sei panapa. Shuno naiwe dwende kaya nchiti mkoma na yana kazo mpa mari yake. Musina kuiwona nchimpa. Achizo iti muro mwere kunze kwa yaka la mari ye mkoma na uya. Achizo iti muro mwere na yaskari. Saka ndi noto zoka pa live kuti muone nchimpa. Nukuti ndi kazo ngukuza ya anya kuti ndi kazo mpa mari mkoma na yana kazi sangana na ye. Shuno jadu jure tukwa pa live su kuti mnyato kutoona. Kuti mari yake haka shitiwa. Mchiona imimi. Kuti mari yake haka piwa. Ndi ji. Eee. Nukuti ndi kazo ngukuza ya anya muno zote. Zvino vazvanzi ya hatizvikoni ndigai tingozvitira palive ipapa pako tinobvei handi data nderedu nai data nderedu kandinzwe kuti ave papiko iyeyu munhu iyeyu kaitizoti ave papi hanzi kuti kana tasangana ndopaanoziva kapapa mave ipapi kuhanzvadzi mama orit saka azinatosvika hanzi ungachibhuloka tinari maghost show ende ghost acho rovhara ngoblokwa futi maipaida moyo unoona mai zvayakanakira blocking yamazuva ano inobva yatonditi inoindipa option yekuti ndikubloke nemamwe maaccounts ako ese ndozvakanakira manje block renew one yavepo iyi inobva yatotaura kuti do you want to block with only her accounts saka anything that is blocked newe ichiri linked newe every account will be blocked andiwana Brighton gumbo newe munhu wechirume vamwe vari kubasa sha waita sei waitwa sei Tuku blocker, ende kwa ni new option yekuti ivanima page vano ku blocker. Tinoto ku blocker nima accounts ako essay. Panito ni option yekuti do you want to block with all their accounts? Dot yes, tinoto ku blocker nima ghost ako iwayo. Nisho jina ma ghost asinga gori kudzoka futi pano mazhinji achikuno yama new one. Akare aya hauyi pano. Right, Ashik. At least he's here now.
is here now. Hello, Anjadzi. Did you write in what he say? What did he say? Ha, tiri boys. Let's not take a suit. Hey, what say my diaries? What say man? Magati, let's not take a suit. Magachena. Kanzi, mora ina Steven, guys. Munofara here vanhuose vari pachirokwa chedu chatinoita na sisi wangu ava. Jini Steven ndawembambaira. Mukomana anonzi Mr. Mbambaira. Ndostaravo. Ndostarangu iroro. Ndotenda vaso vari kusapota. Jobek ndichauya ndiri kunzira. Ndinotenda zvangu. Jobek muri kuindarina dzadzi vane Jobek vakangomirira. Vari kutondibvunza kuti haufa. Plus minus tingangoti muswe test. Thursday. Munona ti midrand ine vanhu vakawanda zvakadini. Handichika kana ine vanhu vakawanda moita ku midrand. Vamwe vari kutengawo chero vasati vasvika. Vanogona kuti kufa notengerwa nevamwe vochengeta. Vozonotora padzinenge dziri pai pai. Asi kukati midrand yawanda vanhu. Kempton pake yawanda vanhu. Hanzvadza hamuna problem. Motobva ku Kempton pake modzoka neku midrand. Muchi deliver. Handi mukutsvaga mari. Ndikutsvaga mari. Hanzi unadzo here mbambaira? Unadzo. Unofamba nadzo mbambaira. Kana makati tasa mota munogona kuya mona. Mota story mudzimu. Urimo. Right. And there is no gold. And there is no gold. And there is no gold. It's a vampire. It's a moment. It's a vampire. It's a room for a vampire. One vampire is a go on date. That's a go on the vampire. It's a pirate. Oh, that's a go on the vampire. It's a pirate. It's a vampire. It's a news. And it's Lunaka. It's a Kumusha. It's Lunaka. Tinunak. Pakistan, I eat him not in place. You watch him not to run my prison. All right. Maria, I'm getting a because I'm going to get a cunning man. She's going to get out in a Pakistan. Verenga, Maria, you issue. Sagam Katuya, Makanga Mans, Makas, Giman Pasha, the Kupunzaipa, Makampa 400, Pakasar was Kitaka 100. She knows that Kamupa in Nina Kundu that he ever and Patuko goes on over the Marisay, in dogs that Marucha Puanin. She can't and Nasnaku, Saka, she can't rush it is 100, Sakanda Kamis 100, Jacket. Imimi yenyu iyo yakambakapiwa chiwere ngai mari yenyu vanhu vachiona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 2.4 100 ndo yakaenda kuna mai vacho kukava kuti kave mari yenyu saka you can talk to people kana mchi tenda motenda kutenda ndo kwatoto tenda charamba tenda chiprovide chikafu chose chekumusha chimwe chiripo futi pachikafuka panenge pane nzimbe madumbe nyimo nyimo muti vigiro semi dziko rini dzinoya rini tasirai mangwa test ayo Steve no zvifonera herewe ndokufonera ndikufonera ndikagokusiya mabatsira munotiita mu dzonaka dzinonaka zvisingaiti mabatsira thank you mabatsira munotiita ka hatimborega kusupport yaone thank you thank you vanhu vemurastenberg thank you very much thank you guys thank you thank you right saka zvaita ndika mochinowedzera stoku kana muchowedzera stoku kana muchiti ini zvaakwa muri stoku yacho nange iri kushota but ndinokuchemera aiwa makanzanzi amhusi kubira tawane kubigwa nevakuva nekumusha amhusi kubira you are trying to make a living Mwari wano kazu kawada shika kuri yambuza Raka varada mbu Zanzu akato rongwa zizu yatu zitike Zanzu akato rongwa Ora itipi na emota mroe pas Ora itchap Ora itiripo Right Tajita guys antika Tajita tapeza Aniti tapeza tapedza guys tapedza tapedza saka regai vauye pavacha uya kana muchida nyimo kana dzivakati dzauya pavano ya kujobeki vomva kangoyana zvino off going to inside there get inside no mask is fine handika vobva vangouya havo nenhikikiri dzavo vobva vangouya nenyimo dzavo dziadziya and zvobva zvatodi zvobva zvatofamba handizi madhimbi vari kuya nawo madhumbi vari kuya nawo madhumbi ikoko kujobeki nenzungu nechichi nechinechi And the antitemu relocated. Brighton Gumbendino Garago. Matia Jad Nema avocado. Vanima avocado nzimbe nimo. And Saga
Nema dumbe. Saka nembambaira. Saka imi muchikadzirisa imo nevanhu venyu munde nazvokujobheki. Ehe. Majadzi, I speak kutengwa kwazvo mudzoke musina kana chinhu. Ehe, zvitengwe nemazvo. God bless you. I'm going to go to the house. God bless you. Chega ni bonus aurora. One love, guys. One love. Anjazi yangu anga chini timu gara kufi njino gara kurasenbegi. Imbosia hii shoku fama mshutuka wa nanjazi. Murumune, murume. Anitika patana ini mamu iti. Show your sisters love. Support your sisters. Anitimangona mnoya mchida support yedu pano. Ringa veri business. Renyu ringa veri chi. Shunuka na mkatanga mati tuka. Anditika, mkatanga matuka vanu. Manapa ida moyo. Mkawaya mchiti muruku tuka vanu. Mchiti, ye tinozodai, tinozodai. Ajifambe. Nukuti mangwana, iwewe. Unogona kuti uchida rubatsiro chawarwara watsikwa nemotikari totanga kuyeuchidza pandishona masenyo kaya kuti hausiri were wakambonyora apa anomaona dzinogara ku Rustenburg Brighton gumbo anomaona hausiri were waitaura izvapa anomaona zvatokudarika so guys mari vakuitei zvakanaka God bless you.